makati kwanzi endai munotaurirana mushure menhau yatinenge tauya nayo baba vachiti havachadi nezvangu ndobva mati mungaramba nemavanhu vakufuna kupai nguva endai mbonokurukura muzodzoka musi wa3 ndo nhau yatauya nayo. Saka nhasi mauya makafungei apa ndikuma movement dzakawanda kana paine varikuita basa ravo sevachapedza mandopamwe. Saka nhasi mauya makaronga zvipi toraira makaenda takakupai nguva yekuti endai munofunga modzoka mano munovhomwa ndozvatiri kubvunza kuti mauya nhasi mauya makarongei takutaurirana hapana chakabuda. So muri kuti chii munyaya yekupaini? Nyaya yangu ndeyekuti ndauya zopa mudzimai pameso pamambo i100 years. aiwa ndiri kumudzai mutorwa izvozvo zvinofanira kutoteerera unobhadhara hwai kuna mambo munomubvisirwa kana guburo mutaurira mba kwai mabvisirana guburo mozoyayanya kuti mogumira kudairira munhu kana uchinge watsvaga mukadzi wako kwawamutsvaga handiti mune machannels amunoshandisa nekuti panogona kunge paina mbuya panogona kunge paina vatete munin'ina kana mukoma wemudzimai kana makonana maakurambana hamurambanirane kwamambo munorambanirana kwamakatorana handiti marambanirana ikoko ndokwamunozochiti kana maane nyaya dzinoda kuti dziuye kumatare mouya makabata gubhuro renyu rekuti mudzimai uyu ndakamupa chigubhuro ndokunge paine imwe nyaya yekuti mudzimai ari kuramba here kurambwa kwacho handiti vakaramba here kurambiwa adzimai venyu kunenge kuri kusaziva. Saka zvakafanana nekuti kana munhu waakuti iwewe ndandichada mudzimai pameso pamambo unenge uchizvibhosta kuti unoda kunokurambira pamaziso pamambo kusora dare ramambo. Mutemo wekunge vanhu vakonana muchitimi taenda kudare kwamambo zvasvikira muno kuti kutaurirana kwamambo chiita kwabuditsa mari zavo dzekuti hazviite kuti vanhu vange vachadzokera kumba vese hapana kumira zvakanaka kwete zvinhu zvekutopurana kuti ndauya kuzopa munhu gubhuro pamaziso penyu mambo. Dare rangu harisiri kurambanisa vanhu handiti makwana dare redu nderekuvakidzira vanhu saka makanzwa tichiti isusu dzokerai kumba munotaurirana kana mainge makonana kuti hatina zvatataurira mungade mauya muno marambana mambo kuti kwamakati tiende kuya hatina kukwanisa kuzowirirana handiti mapanzwa hatina kuzowirirana saka takatorambana mudzimai tikamupa gubhuro pameso pavatete pameso paambuya pasekuru munin'ina kana mukoma wavo makutaurira dare kwete kuti makonana kutaurirana kumba kwenyu moti takunokupa gubhuro kumba kunhingi kudare kwamambo hakuna chivanhu chakadaro. Saka tinokuripisai nokuti munobva mumatare medu muine manyeru yekuti ndakanomurambira pamba pano mudare mamambo izvozvo zvoga zvinoda chii zvinoda hwai mudare mamambo. Amai muri kuti kudii nenhau iri kutaurwa nababa nokuti vari kuti ivo ndauya kuzopa mudzimai gubhuro imi maenda kumba mapuhwa mukana nedare wokunotaurirana chii chakanonetsa makumba havana kukwanisa kutaura ndinotovabikira vanotodya sadza ndinotovabikira izvozvo vanobva vadya sadza ndavabikira asi kuti baba ava ndiri kuona kuti pane vanovanyengera kuti vaite zvinhu zvavari kuita izvi
So nhasi vari kutiwo ndauya kuzopa gukuro mudare mamangu ndokuti chiimi mune zvimwe zvamuri kufunga here kuti no tiri kuda kuti timbodai tisati tadai zvii zvingavepo kana kuti muri kuvatendera kuti kana richiuya gukuro zvarona ngariuye. Inini mambo kutaura chokwadi nezvandiri kuitwa nababa sekuti ivo vari kuti havachandi ini ndinogamuchira asi ndiri kuti chikumbiro changu mambo pazvinhu zvatakashanda pa19 years ndagara nababa takavaka imba tikatenga property yedu zvese asi ivo vakatotora mapepa emba vaine unyengeri hwavo vakatonovigisa mapepa emba. Ndakazongoona vamwe vanhu vakutouya pamba izvozvi baba vanopinda muchimbuzi havadiri mvura vanosiya tsvina yavo chaiyo yavanenge vaita irimo vachiti ndidire inini mvura. Inini zvino kana sekuti kuuya kwavaita kuzotaura kuti vandiramba indinogamuchira indakavaudza kuti nyange kuri kumba chaiko nyamungati handichada asi chandinongoda kuti ngatisheyanei zvinhu zvatakashanda tese tozviraramira. Ino handisi kuramba hangu kurambwa navo babava nekuti zvavari kundishungurudza panze chaipo ndinorara ndichitodaidza vavakidzani ndorara panze vachindikira dhoo baba. Nhai vakuru muri kunzwa here mai vari kuti ndikurambwa ndingarambe tichimanikidza zvekuti tigarisane nekudanana kwachona kusipo. Chichemo chavo vane zvavari kutaura kuti asi ini 19 years takagara tese tine zvatakaita tiri vaviri zvatakaita zvacho izvozvo ndo zvandiri kuti kana ndoinda ndarambwa sekuti ndapiwa gupuro ini ndinoda kuti tisheyane zvinhu zvatakashanda tese. Muri kuti kudini? Hapana pandikamboramba. Hamuna pamungarambe. Uyezve imba iri kutotengeswa zvaari kutoziva iye. Imba iri kutengesa mosheyana mari dzenyu zvisingazodzokwa puno kudare nokuti isusu maminutsi medu we record kuti mukadzi murume akauya achida kuramba mukadzi akati kugarisana tichimanikidzirana pakugarisana taakushungurudzana handisi kuramba zviri kudiwa nababa. Nyaya yangu ndeyekuti takagara tese 19 years pa19 years ndezvatakaita saka izvozvo chete ndo zvandiri kuzongoda kuti tisheyane. Imi mukati handina dambudziko nei nazvo kana iri imba tiri kutotengesa tiri pamwe chete uyachiziva handiti. So naizvozvo gupuro renyu token of divorce ndinozoikomishena muno mapedzerana zvinhu zvinozomutsa muromo kana token of divorce yabuda muno harisisiri kukurambidzai kuti hamusisiri mukadzi nemurume sekuzvitaura but token of divorce ndinozorikomishena muno kuti mapedzerana zvese zvekushanda 19 years hongu tapedzerana. Mai mune chichemo here? Handina chichemo. Baba mune chichemo here? Handina chichemo. Umwe neumwe akuenda kwake kuti uyu akuenda kwake uyu akuenda kwake pobuda passport yetoken of divorce yakubva kwamuri ndakuikomishena mobva madini mobva maparadzana. Iye zvino ndikakomishena ningi token of divorce ndinoiziva matambudziko acho anovepo. Munogona kufunga kuti ipassport yekuti kana munhu akanzi ndakuramba hakuchisina kugara pasi muchitaurirana. Saka ndiri kuramba kukomishenerai that token of divorce muchimoteedzera zvamandirimbisa kuti ndo zvamaakunoita muchimhanya. Handitika uyu asununguka uyu asununguka nokuti mukauya mudare rimwe chete rineri muchindiudza kuti baba vari kunyenga vamwe vakadzi vachidai ini ndoziva kuti makarambana muno chandisina kukomishena bedzi itoken of divorce randichazokomishena musi wamunenge maakupupura mudare muno kuti takapedzerana. Handiti ndizvo ndokufunga kwangu ikoko. Iye handizivi mambo ndinoda ndine mvudzi pa19 years ndakagara nababa havana kana ngobvisa kana tsvagirai kuno kumba kwedu. Tsvagirai kuno ndoye vakazobvisa mudare zvese izvozvo musi wamune maakuparadzana. Handiti ndinoda kuita basa rangu rekupedzisira. Hakuna munhu anogara 19 years
chisunungura chiuno pamwana wemunhu kungogara chete kungodai chivanhu chedu achitaure zvinhu zvakadaro handiti makwano. Saka tinoda kuti pamunenge makuparadzana muparadzane zvakanaka, ndichiperekedzera kuti chipananai gukuro riya womusiya wachidi achitawo zvaanoita makasununguka bese. Saka iye zvino dare rinokubvumirai kuti muri kurambana, handiti marambana, but token of divorce baba munodzoka tombokupai futi 2 weeks dzanhasi totarisa musi wa17 patinodzoka kudare. Handiti ndinoda kuti zvinhu zvenyu zvese zvinokupai kuti umwe asaende kana arambwa, kana kuti zvinokupai kuti baba musasununguke kana marambana, mupedzerane in 2 weeks to come, then modzoka musi wa17. Musi wa17 ndowandokukomishenayo token of divorce gupuro, ndopandinokutenderai kuti chiribvisai, akuchisina chimwe chibinge mapedzerai. Handiti ndizvo munozviona sei? Handitika kwete kurwa vanhu munobva pano muchiti makunofambisa zvinhu zvokuti tidzokere kwamambo, monorwa modzoka kwamambo makarwa, hakuna chinhu chakanaka chakashata saitoro. Handiti mapawa iye zvino makubatana manje moronga pamwe chete zvinopfuura zvopfuura. Handitika modzoka kuno mati 1 mosvika vanhu vakagarisana 19 years havafanira kuparadzana nehomwe, munofanira kuparadzana zvakanaka, umwe achienda kwake umwe achienda kwake, so that mukaona namroad vanhu vakagarisana 19 years munomhoresana. Maakupi mazuva ano ndakwakati nokuti kana matengesa imba makagara muchaparadzana, umwe anenge akwake umwe akwake. Handiti ndizvo ndomukana wandinoda kukupai nhasi kusvika tanosangana musi wa17. Handiti imi ndimunoti mukange mapedza kuti tapedza pakati 17 asati asvika muchiona kuti 17 ari kure, handiti munouya pano kuzondiudza kuti mama takasununguka kuti ini naadzimai vangu tiuye. Kana tauya, handiti tiri kuuya tizokujekeserai kuti takapedzerana. Saka gupuro rinobviswa ipapo richienda kune umwe. Handiti ndizvo ndofara tazosangana next court. Mubvunzo wangu ndokuti imba yakasatengewa kusvika musi wa17, imba ikasatengwa kusvika musi wa17, my court decision iri kuti handikugrantei. Handikukunzwa, handisi kusikisa kutaura. I am not going to grant token of divorce zvinhu zvakamira zvakadaro. Imba hairegedze kutengwa, isai maagents imba itengwe. Handiti because we are agreeing muri two, handiti muri kuwirirana. Ndo chinhu chinoitisa kuti mukadzi vakanzi achabuda pamusi waaende, imimiwo hamudai. Zvese zvamuri kuona zvinokunetsai endai munoita muri pamwe chete musati marambana. Nokuti kana marambana munogona kunge maane imwe hurumende inenge yakuya ichipindira pachinhu chisingazivikanwe nemunhu iye kuti chakawanikwa sei. Zvino handisi kukupai that all handisi kukugrandai ningi token of divorce. Handiti zvinhu zviri simple izvozvo vanyemba, very very simple. Zvino makunoshanda muri mese zvakasimba. Awana client ouya kunayo kuno umwe, baba ndawana client zviri kuti zvakati, mai ndawana client iri kuti zvakati, agent aripo paita client inotengwa ino in 2 days time zvatopera. Mouya panapa kana imwe mari yetoken of divorce ichibva ipapo yotobva ipapo muchitouya pano ndokugranda ikawanda. Handiti mapawa nokuti chandinoda kuti tiparadzane, sezvo mada kuti dare riri kuparadzanisei, munofanirwa kubuda muno ndichiziva kuti hama idzi dzaparadzana, uyu abvisa token of divorce achipawo. Handiti ndizvo mangwana kana paita chanetsa token of divorce rinotonga munhu. Imi mukafunga kuti ndakuda adzimai vangu imope kuparadza token of divorce, kuti ndafunga kaviri kuti ndakuda adzimai vangu, tawirirana naadzimai vangu kuti tidzokere tivake umwe musha sezvatatakaita, imope
inotungamira mberi. Why kuna mambo anditi mapoa mapana pachirowa waicheti anditika chimanyai nyaya yenyu taipedzera pano tozonzwa nemi kuti ipere inopedzwa nemi vanhu 2 anditika ndotenda ndine chikumbiro mambo kuti kana muine mukana sezvo musangana nevanhu vakasiyana siyana vanenge vachida imba munogona kutibatsirawo kuti zvitikasikire. apa hazisi dambudziko pamwe ruzhinji rwenyika runenge ruchiona unogona kuda kutenga. Yes. Taurai mari yacho nenhamba dzenyu dzenhare. 23. How many room? 23,000 US. Imba yangu iri how many rooms motsana uye zvoti iri ku iri kwakati iri quality house number yakati 27795 ndikaburi 3 ne 7 rooms ikona state. Oh,